Wazoe wazwai sitara kuti netwa Walter Chikanya. Ini ndinorunga ma programs kuzichire. Nhasi uno tine program yakanangana nevechidiki. Program yatotarisa nyaya dzedrug abuse. Ndonyaya dzanyanya kunetsa mazuva ano. Vana vechidiki vakomana zvose nevasikana vari kushandisa madrugs ari kuzokonzera kuti vapinde munjodzi dzekutapurirwa utachiwana, vapinde munjodzi chaidzo dzemental health. Zvimwe zvinhu zvisati zvanyanya kuzikamwa munyika asi nyaya dzemental health dziri kukura. Saka nhasi uno toda kuzivisa community ino yeHopley kuti zviri kuitika izvi toita sei vana baba nana mai neukuru tekwa tekwa wecommunity yese tingaita sei kuti batsire vana vabve panjodzi iyi. Ndosaka tauya kuita drug abuse campaign, awareness campaign kuti vanhu vose vazive vari mucommunity ino kuti ngatisiyanei nezvinodhaka, ngatisiyanei nezvinokanganisa kurarama kwedu, kuitira kuti patinozoita decision yekuti woite muupenyu hafanira kuchikanganisika nekuda kwemadrugs. Kune riri kunzi meth iri mustreet kugama kapela vechiduku vari kuitaura zvakawanda, hanzi vanozostika kana vazvirova izvozvo. Saka zvese izvozvo tiri kuti nhasi tauya kuno kuti tikurukure tibatsirane nevechidiki kuti ngatibvei pazvinhu izvi zvinokanganisa upenyu hwedu. Senyika tigobudirira, vadiki ndo vatungamiri vamangwana, saka toda kuti varege izvozvo vagobatsirika vagove vatungamiri vakanaka vamangwana vazviita zvinhu. Tiri kubva kuzichire neshifting your mindset, tiri kuti inguva yekuti iwewe usanduke mukufunga kwako nemukurarama. You can be somebody from nothing. Saka isu vezichire neshifting your mindset tiri kuti isu pane zvaunokwanisa kuita kana wava mudambudzikoiri mukati mekutora zvinodhaka madrugs atati kutaura nezvavo. Tiri kuti uyai tinopa counseling, tinotaura nemi kuti ungabude sei pazviri anonzi counseling iyoyo tinopa. Zvakare kune mishonga iriko, kunana chiremba variko. Nhasi uno pane tenge paina chiremba anenge achitaura nevari mukati mazvo. Tine zvinopiwa zvaunogona kumwa kuti usaubve mukudhakwa. Pane treatment dzinowanikwa zvakare muzimbabwe. Tine marehab center tinogona kuenda ikoko uchikwanisa kubva mune zvinodhaka. Saka nhasi uno tiri kuti zvese izvi tinobatsirana nemi uyai. Hazvireva kuti kana wava mazviri hauchakwanisi kubuda mazviri, unokwanisa kuti ubatsirike. Shifting your mindset nezichiri unogona kubatsirai. Nhasi uno tine makanzelazi ari pano, nhasi uno tina chiremba ari pano achange achibatsira kubatsiridza panhau dzetreatment kuti ungaita sei kana uri mukati imomo, so that hauzosviki panyaya yatanga tichitaura yekukanganisika pfungwa kana yatingati mental health. Tinoda kuti pano nhasi tibatsirane zvaizvo.